Stara angu ndinoitwa Mai Chirenda. Ndani 5 years ndichipinda Christ with us Bethesda Church. Testimony yangu yakamira yakadai. A month ago, that was in May, mwana wangu ane 4 months. Akaita kugemuna ane flu. That was on a Saturday. And nobody atanga ngoita blocked nose. We thought that kuti it was just normal. Then the following day on Sunday, when we were preparing to come to church, to go to church, ndopataka discover kuti ari kuti paari kufema, ari kuti achifema dumbu rake rese riri kubva rapinda mukati. Takava nekutya kwakanyanya, ndokubva tatora mwana, ndobva taenda naye it's an emergency. Mwana intact home admit. So paka admit kwa akabvise kwa pa stabilize kwa ndobvise wa oxygen. So paka kwa pa oxygen ndakava nekutya kwakanyanyisa because paichekwa temperature yake it was very high. Pulse rate yake yanga yakudzika. And kufema kwake kwangu kwakuita kunge munhu arida kuita munhu akuda kutofa. So ipapo ndakafonera prophet ndikati prophet mwana ndisati ndatombopedza kutaura. Vakabva vangoti I'm coming. Ndokubva vasvika pachipatara panga ari. So time yavakasvika mishonga yese yanga aitwa mwana hapana changa chinge chashanda. Ma doctors ese anga akatomuunganira ashaya kuti chii. Ndobva vatipa referral letter vakati situation yenyu yakutoda kuti muende kuna PD doctor vevana. So prophet pavakasvika vakabva vatora mwana. Pavakamutora ndobva vamunamatira. Then ndobva vati akampena kuenda kuna specialist doctor. So testimony yangu chakatanga kundishamisa ndechekuti achisvika achitorwa temperature. Temperature yake yanga ya normal. Pulse rate yake yanga yava normal. Paakazotanga kutariswa the level yekupinda kwaita dumbu kwanga kwakudzikira. Ndokubva prophet ndobva vatisiya ipapo vakumhanyira kuenda kuchurch. So the process yese yakazoitwa nemadoctors vachitraya kuti vaone kuti mwana anga ane problem yipi. Vakatozoona kuti takatozovaudza iri nhoroondo kuti mwana anga adai mwana anga dai but mwana anga atopora. So tira kutenda Mwari nekuti takaona kubata kwaMwari musiwo. Indoitwa mai Mate, uda ngotendawo Mwari kubirikidza nenzvimbo inoyi. Ndakauya paBethesda Garden panapa ndikaona zvandandisingazive kuti zvinoita. Ndakaona chimwe chinhu chekuti Mwari vanotaura kubirikidza nenature. Ndakauya pano ndikaona dombo rine mufananidzo wemap of Africa. Ndikauyazve ndikaona rimwe dombo rine mufananidzo wemap of Zimbabwe. Ndikazoona muti wanga une futi shape. Saka pandakatanga kusvika muti watakafungwa kuti tipoti. Patazoona kuti itori map of Zimbabwe. Saka ndangotenda Mwari nenzvimbo ino kuti nyasha dziri panzvimbo dzino handigona hangu kuti ndinyatsodzidzisanangura. Nekuti even pandakauya pano ndakadzokera life yangu pane zvimwe zvinhu zvakaitika kuburikidza nezvinhu zvandinoitawo mukati meupenyu hwangu. Asina asingazivi kuti Mwari vanotaura nenecha ndakatanga kuchionera panzvimbo ino. Ndangotendawo Mwari nenyasha dziri pano. Amen.